Daisy Mtukudzi has been involved in an accident nemota iyo iya yaakapiwa naSir Wicknell. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zviri kuratidza kuti mufi haasi kufara nazvo kuti mota yakabva yangotogwa ikanzi ndiri kunoratidza JP mwana wangu. Hazvina kunzi Selma kana kuti Sandra Mtukudzi. Guys ka, hatizivi hedu kuti what happened, who's at fault, but varohwa paside and at least havana kukuvara. Manetizens ari kungoti zvakaoma kuita Daisy unovengwa nenyika yese kusvika wapinda mujodzi. Nhai mama Daisy, kodei marepenta wane? Dai uri umwe Daisy waenda kuvana vaTuku, Selma, Sibyl naSandra, then votsvaka mediator voyananiswa. Put your differences aside navo, they will be good to go. Iyi ingori yambiro yabva kumufi, straight from the grave. Haasi kufara mufi nazvo izvi. Why is it all guys vari kupiwa mota ava, they are crashing the cars? Kuti imhiko here? Ndo zviri kutaurwa. Pane vakambocrashawo, a few of them. Nyaya iripo ndeyekuti Madungwe also crashed, saka vanhu vakawanda vari kuti maybe imota dzeropa. But anyway guys, pamwewo icareless driving inenge ichiitika muHarare. Sometimes you are not at fault, but there is so much lawlessness kuHarare uko. Hauzive kuti oncoming ndeipi. Vamwe vari kudhiraivha kuright, vamwe kuleft, pamwe hapachisina chero dziri kuenda kuright. Munhu wese ari kungoenda one direction. Kudenga kuna Mwari, kwete vanhu. Shuwa, vana vaya vakatambura zvavo, iwe uchidya noriva. Saka ikoko haasati atanga Daisy. This is just the beginning chete. Tukwamuka guys to fight for your kids. Achavatiza chete, mirai muone. Oliver Mtukudzi saying, "No, you can't just drive that car, my kids while they are suffering. Daisy, watch out." Vamwewo vachipedzisa ndo vari kuti veduweka, side rarohwa iro riri kuratidza kuti harisi rekwadhiraivha. It is a clear warning from God kuti do your things right, ugadzirise zvinhu nevana pane kuramba uchimanya kuno nekuno trying to justify your actions. You were wrong, you were wrong mese naTuku, and at this moment, since you are the partner who is still alive, you need to own up to your mistakes. Zvakaoma, sorry mama.